yakadai sezvizvi ndakazviona kuti zvangu somukuru kuti uyu akanga panzvimbo yatakata kuti agare akabvisa imba ye kana vakasamoya uko uzasuko akatema pese apa nzvimbo nefufudza ngombe akatema ndakazviona zvangu andadi ndakumubvunza ndakutaura zvazvo saka pazobata pokuti zvakazi iyo ndakamuona kuti akundidherera takaboza bo musha takata komiti musha takati bo ila lichekizo zvakanaka ere kana kafa apangwa kesa bo icho chwa pakuti nozosponsor mari papa bo ifa feti sponsor inini papo aigadzi apana mari saka tsvaka mupurisa aigona kuzoshera mvura ipapo zvakanaka even zvisingati bo life uyu mupurisa asu atanhiki asuka pabo papepo uyu mekwanga abvawo kana angabva kuba ndizive chakazondiwadza kuti akaenda manje kumba kwani kwomupurisa uyoyo ndokutaura hafu yakataura kusvikira mupurisa arwadziwa azoenda bo kwacho kumukindura kuti achere mvura zvokuti ipapo aifa kwakandoonoka inini kuti zvakuitika zvichii mumusha mangu asi haazotsvaga izvozvo adaro ndobva adini akiro ndobva atora mvura yake nyaya ndanzwa nyaya manje ndakazomuona kuti uyu munhu akundidherera akundipfeka zvokuti kupfeka akaziva kuti I'm not interested to be with him for any longer. Inyaya yekuti chidaro akakudherera kanako akabva pakaenda pakanozviisa egani mumusha mangu arambotauya kukonzauta kana arababu wake futi baba wake fana baba wake akadini futi akatobvunzwa futi kuti akadai zvinoitawo here 12 them apa akadini akaita zvezvozvo vanhu ava vakundidherera mumusha mangu baba tisati tapa uyu mukana wekuti ataure pari padii pandau mutsetsemende pekuti makawirirana izvini kuti bhohoro tinozokinira nguva yakati itika inochera munhu andika panguva yakati bhohoro rinenge rakavharwa nai zvakasikwa nomunhu chi nomunhu wese zvakanaka isusu takasitava pamusangano titi musangano village kana asipo hapo aingoona doi taura munhu wese kuti tasasudai muvillage asviti zvikana asazvinzwa anga asipo panguva chiyo asi zvatikaita zvakanaka takwenda mungomana wangania takawana sabhuku ako anditi tauti upindure yekutanga uzipindura ichipindi nai handeitinzwa pamusoro yamunhu zvakaitika panyaya yekutanga yekutaura yekubhoni vakuti zvandakaita ndakabva kumba ndakatuma musikuru wangu ndogara nawo taendeera kukumbira makiyo tachitochera mvura tandabva kumunda kwaduka zvimapasti 3 isaidega tiri kutuva mwese wanga wasipa uyo akabva aenda bvanzana ndachakinwa bhoro nguva dzapera ndobva ndaenda ndosvika ndati siku ndikumbiro mvura kumbati hakuna mvura tiri kutuchiita ndabva kwatowana mvura ndofunga kuti kangotaura sekuru vachigezi ndobva wangobuda ndobva wangotangisawo nechiramwa ndobva wangoita sebva ndabva tikinira mvura kubhoro ndobva tachera mvura ino ndobva tadzoka tikagara pese apo tichiwirirana pasina kutaudzana zvakaita shoko rokuti village vakawirirana kuti panguva yakatinengera mvura bhohoro inochera vanhu vese mvura panguva yakatinengera vharwawo shoko irorizi kusangano kwasabhuku unomboenda ndinoenda kusangano ndowani ukana vanhu vaenda kusangano iwo usina kuenda ubvunza kuti kusangano kwambotaona zvii kuti apa ndinopisho vadii mashoko aya kuti akataurwa inanga mugumadza aita zvakanaka watiwe wahuna kwanzwa sei wakakumbira nzvimbo yekungoti kinira bhoro ndichine mvura nokuti iwe wanga usina idea kana munhu usina idea yekuti bhoro ufanira kunge richikiwa ukumbire kaunongoti iwe kumakiri bhoro inochera mvura manje wo uri kutojekesa kuti ndakauya nguva yanga yapera nguva yapinda pape pakupera
nenyaya yekuzonokumbira waikumbira mvura yanga isiri yenyere mvura ndiri sei wakanokumbira iyo ichitotendera ndakasvika pakakiwa ndovanazoti pakiwa ndovanaenda kubvisa siku vaimbokiya mashuro ko sei waisa wedi ndakasvika nguva yanga yapera nguva yanga yapera zvisvika kuma3 mazaruu pamodza ndikabva kumundota basa rangu ndikasvika rega ndichikupindura zvakanaka chawatozivira kuti nguva yanga yapera waiziva time zikiwa po ana singazizivi kana dai wanga usingazizive 3 o'clock dzemasikati saka 3 o'clock iwewe ungazoziva here kuti nguva yanga yapera nguva yatinoziva inonzi yanga yapera 7 kana kuti 6 kubva 6 zvichiendawo takutaura kuti nguva yapera wakutonetsa munhu but iwewe 3 o'clock wega uri kutojekesa kuti nguva yanga yapera papi aiwa ndinzvakaitika nezvekuti changamira panguva dzekuma 3 nguva yanga yapera ubva kubasa vanga ndaita nekuneta ndakabva ndationa kuti zvikanisegaitinongonzi nguva yapera chii nofunga usuiisa chona yacho yekupera kwenguva kupera kwenguva ndikokuti menzaniso ndakanziva kusvika pana 10 kusvika na 11 ndasvika nguva yapera handitika ezvotopedza muchi kureva kuti 3 o'clock nguva yekukiwa kwebhoro yanga iri kumashure kwa3 iwe bva wanonoka kubata nguva yekukiwa kwebhoro nguva yanga yakuperera wanokumbira ungochizviziva ndakandorokumbira kukiwa bhoro ndakasvika wadarire zvakaupedza nguva naye adirepedza nguva sarekubasa kutaura kwawaita anditi usatipedze nguva kunyanya chokwadi chizere chekuti uyu kana kuchenjera wake ambotauraye kuti ndakaenda kuna sekuru vaimbokiya zvinoreva kuti aiziva rakambokiwa ndibva razosiwa pakada zvakataura saparuini anoziva wewo wakamuteerera andipa nyaya yechichu yekuzvipa pekugara wega nekutema miti nyaya yekuziva pekugara ina nombozvipa pekugara ndei chikane chekuti panzvimba ndikugara ndei ndakapapiwa nasabhuna ndiwari wasara kuvhileji netonga panguva idzo ndagara ipapa zvino padzimba dzandakagara ipapa paidhipa zvezvekuti vavanaye kwaita murovi pandakabva panzvimbo anga yachigara ndasuduruka munzvimbo imwe cheteyo zvinandodzika dzimwe paruware panenge pakasimba simba ndopandakangochinja chete zvokuti ndakatema miti wakachinja apa sabhuku veve vachiripo sabhuku aya aya vaimbenge varipo apa varipo asingoti vakura vachemasa havasisiriwo vari kutungamirira apa izvino ava ndovangofamba asivapo varipo pamusoro inave nguva inopera dzimwe nyaya mwedazapasanira nenguva uyu murume ari kuda kuzaza masabhuku nokukava musabhuku kukava nhasi uno ari kuziziva kuti ava ndo varipo paakapuwa akakwanisa kunogara nzvimbo ipi iyo enda hatuna anoziva kuti akapuwa nasabhuku vapi sabhuku vaapo ava ndo vapo ndo vaifana akaenda kwavari sabhuku pangu pari kuita murowe ndafunga kuti dai saka kutaura kwaita sabhuku ndiri kudheererwa sabhuku vatitaura chishona chakatopererera kuti ndikuita sei ndiri kudheererwa but ini ndiri kutaura ini ndichiti sabhuku haafani kudheererwa nokuti akadheererwa adheerera mambo nokuti sabhuku izizo ramambo ndau ndenywi yekudheererwa kuita maita basa rega tizwe kuna amai vakasunudza ruoko asi ndindokumbirisawo chokwadi hachikutsokana ini ndofunga vabereki vangu vakatanga kugara muvhileji makani muna 2012 kana tsingakanganisi asi kumashure nyaya yakutaura kunzi mwana we akanozvipa pekugara nyaya iyi yakatombotongwa vabereki vangu ava vakabviswa mbudzi 2 dzikabhadharwa pamusangano mene kuti sabhuku ndiri kunyepa here ndanga ndiripo panguva yakatongwa nyaya imwe chete iyoyo kwozoita nyaya yekuti akazosuduruka paari kugara pari zvino munzira pane nzira inoda sinodarika nanhesi achibva kudhemwa achidai dzimba dzitori munzira asi kuti akangosuduruka ndokunongovakira dzimba mudhuze meuri pane ruware kwozoti pakamboti netseya nemuvakidzani wake sabhuku vedu amwe chete ndovakaya vakagadzirisa mugano kuti iyojevi unoperera apa simba uchitangira apa chigudu uchitangira apa vakatema ndiwo mugano zvekuti kumberi kunoendeka uku seri kwedzimba dzake kutorire makuva kuna munhu anokwanisa kunovakira mumakuva kana kutema makuva atori mugano mumakuva kudai uku kuna jevi anogara uku kuna chigudu anogara uku kune roto saka ndisingazive kuti paakazonogara pake ega nepapi kwozoita mumashure nyaya ita takada kunyatsa kuicherechedza ndisingatokama inyaya ine zvidipo kuseri
nekuti mumashure baba chaudova akatanga kunzi ibvai muvhireji mako hazvinditeerere ikanetseka dedzerwa masabhuku akawanda nyayo haina kutongerwa kuvhireji asi aina kutongerwa kumba kwasabhuku ri kuvhireji kusvika vanzi bhadhare mbudzi mbiri noti hamunditeerere vagari vese muvhireji vakaramba kudya mbudzi idzodzo zvikanzi hatikwanisi kudya mbudzi dzatisingazivi nyaya chakatongerwa kupi kusateerera kwacho kuri pai nyaya imwe chete iyoyo yemasitendi ndoimwe chete yakumunga mudarira nhasi kuti saka ndisingazive kuti chokwadi chiripo ndechipi nemusi uri kunzi wakanotukwa mupurisa wasabhuku vabereki vedu vanga vaenda kwamauswa ini ndinogara kubhindura ndomusa ndakatosvikawo pamba kwanayakomana hapana mvura pano toita sei zvakanzi arigai tochera mvura totasvika bhorwa kavharwa mwana wangu inini anogara kuno ndiyakatotumwa kunzi kwakadokunovanhu kukinura bhoro ndavanguti eti inotikumbirira mvura tikwanise kuchera mvura vakaenda vakanoti kana vatukwa vaikwanisa here kunotivhurira mvura vakatotivhurira mvura tichitowadzana tikatoenda kumba takazoshamisika vanzi patoni nyaya amai pamwe tingati kunge tirangwa pane padikidiki pangandida kuti pandabata ekuti pataura sabhuku havana kunyepa kuti baba vakazvigadza vega da kuti mubatiwo pandabatawo pamwe tabata pakafanana mataura imi kuti pavakavaka pacho uku kuna dhevhi uku kuna chigwida uku kune makuva uku kune rodhi mukutenderedza pana babani miraitibatsirani pavakavaka baba semazuviri andaita ndikuona kuti ndiri panapa ndipatavaka uku kuna dhevhi uku kuna mati chigwida patanu uku mati kune makuva uku mati kune rodhi ukanditi ivo vavaka panapa vapapiwa nani ndozvazobvudza sabhuku dai makamati imini izvaiti dai manga kuri kuti ndokokuti vavaka vakuona kuti munda wavo uri kubva kwese mozongoenda kuti munda mavo macho ndepawo zvino ndikuzonge pamwe inini kuti uku kuna dhevhi munda uyu maari kugara stendi maari kugara kana istendi yekuti atione mwana akuita grade 2 achigara ari pastendi iyoyo mwana iye akatoberekerwa pastendi iyoyo mwana iye akutoita grade 2 atione 7 years mwana iye patinoda kuti tibatsirane mutengo paazosuduruka achibva pari kudhibha achienda paazovakira pamwe mustendi imwe chete nepanga kari ndipada kuti mumunda mumwe chete iwoyo kungobva kwakuta apa obva vakira apa zvoti imba yaitogara kudhara haina kutoputswa itongoripo kuti zvavari kutaura kuti akazonongovakira chero pese pese mumunda make mumwereka kuti mubhaundari make imomo kuti angosuduruka pachete papachidhibha vanovakira haana kusuduruka akabva paitise distance amai avaka iyo vana kuti aloya kautaura zvimwe zvinhu kuti munda wake ndeuya akaenda fefa paa kokoko musiri pasi pake akatima miti ipapesi papa hampasi pake papa ama zvasi mukadzi anga asimo azvikaitika hakusi kuti kunze kwemunda munda uyu kawa kumberi uku wakapane rod stendi yake ndoitori yekupedzisera ichistrecha kudaika zvoti hapana kutokorepoti panokwanakana 1 hekta apa kwanakana 1 hekta paanogara paanoti mapaa pakwanakana hekta nai mambo mastenzi anosvika hekta aiwa ndiri kuti haumba ari kuti akazobuda achienda ya inzwaika patachida kuti mubatsirike uyu muridzi wenyaya atenda kuti paaigara paidhika isusu kana tichitaura nyaya yestendi tikutaura nyaya yeposheni iri pakati apa saka dai tichitaura kuti kona inei inodhibha asi kona iyo haidhibhe ine matombo imi motaura kuti aiwa mustendi make imomo zvakangofanana nebhuku iri ndo stendi yake iyi mirai anga akagarira apa stendi yese inde yake iyi ndokubva achinja apa ndokubva auya kona iyi kuda kuti ari mustendi yake yaakapirwa nasabhuku ivavo ndozvamaifanira kungochekesa zvino uye ataura kuti ndakatama kwandakatama uku kwaidhibha ndokubva ndaenda kuruware kwanga kusingadhibha kuruware kwacho kana kwakuri kwako unoteere ndakatama kana munhu uri mustendi mako iwo mawakaisa ngatiti sezvakaita chikoro chakafenzwa ichi vakapwanya bhuroku rineriwo vakira pazasapa iri negirikini vanoteere tatama imi musati kumwe ndiri kubvunza kuti imi miringo ndipindura straight munhu takapwanya nengirikini bhuroku netorivakirapa tingateere chikoro chinechi chatama chabuda mustendi akangobvisa mbimba mukati memunda kwakuisa pakona pane karuware mumunda mumwe chetewo pakona pane karuware chendo pakamuvakira matauro aita manzwe
yekuti ndakatama apa nekuda kwekuti paidhibha imi mazvinzwe wanguda zvinzi saka kutama zvinorevei hatina here mumwe futi anoziva nzvimbo iyi anogona ungana akatibatsira ari munhu amai ini ndinopupura chokwadi pamberi pamwari wangu kuti akangosuduruka kanga agere muyadzi imwe chete achibva anoisa pano muri muyadzi imwe chete haana munhu akadzistebha kana next door kana kuenda pahana akangosuduruka noti paidhibha maita murove mumba chete ya saka ipapo taida kudzokera pana sabhuku mune komiti here yenyu iri muno right izvozvo manje ndopanenge pakushanda komiti ichimira nemi sabhuku kuti shuwa patakapega stand iyi akabuda kana kuti hana kubuda makauya muri mega sezvazviri izvi ndezvasi muri kuona kuti uyu ari kuhwitinisirwa nasisi naamai vake kuti iyadhiya makatomupa imi sasabhuku nekuti sabhuku haafanirwe kusumwa kakuti ndakupa nyemba yanoda kuivakira pasaidi apa muri mustendi mangu ndodzokera kuti kuna sabhuku kumusuma kuti uku kwaita murove ndakuchovha asi ndiri ngori mufenzi mangu zvineine kuramba tichisuma sabhuku apana mukana ndekutua komiti yekubatsira ifuti ya taifunga kuti dai komiti yaiwanika ichipupura kuti mapega makaisa uyo akabuda mumapegi kana kuti ari mumapegi ipapo ndopataiona kuti nyaya yenyu yanyatsojeka nokuti imi mawai makangozvimirira muri 1 ava vari kupupurira nokuti inini kana ndabata pavati ndakatama kana munhu uri mustendi mako unoti ndakatama here zvakangofanira kuti ukabuda mumba ukagara kunze kustendi kwako ugara pasi pemuti unoti ndatama mustendi mako unoti ndatama uye futi inini uyu mukomana ari kuti ndimi makamupa mugano pana vakomana vanenge vairapa ndimi here handiti apa paita munhu apa paita nzira ndozvandanzi handiti mukomana uyu abva apa avaka pavanhu vakakomberedza mukomana uyu pane here ari kuti akatorerwa nzvimbo yake kana kuti paakabuda iye akabuda ari mudini here kuti toti munhu uyu ari apa pavaipanana mugano mumwe ari apa iyi nzira iye anga ari apa handiti asuduka kubva apa azouya apa pauya apa apinda munzvimbo yani aenda kunzvimbo yokufuka ng'ombe aenda kunzvimbo yokufuka ng'ombe kuti apa patanzwa regai tichibva tangoipinda futi zvakare vangandoda kukumbira kuti titume komiti yedu inouya makurukota musi wechipiri kana makasununguka muchidza komiti yenyu nevamwe anasorojera vanoda kuti vateerere nhau iyoyo muchivaratidza mugano wenyu muchivaratidza paakajamba kuti apfurikidza iye aitauro paanoziva mugani wake waakanga akapiwa pakutanga handiti iwe uda kuzotsvaga $10 chete yekuti vakomana vanouya ikoko vaone fiwo yekuisa mumotakai handiti tsvaga $10 kana zvichiita musi wechipiri kana ndavatogona kuti mande chaichai vanogona kutouya sabhuku obva vauya munosangana ipapo vachikuratidza uchivaratidza kuti aiwa handina kubuda ndiri munzi mustendi mavo tsvaga $10 vanokutsvagira chitupa vakomana vanouya ikoko handiti kukumudza kwaipa kuene mari tati mande kana chipiri tobva kwatouya tobva tatipedza nhau iyoyo tobva taisisa judgment ida tichagona kuita judgment panyaya yenyu kusvika tanatsoona chokwadi chizere paground munzwira sasabu regai tiende paground tituma vakomana wauyo zoita judgment yenyu atizoti anekwanisa here kuti mande anenge aona $10 kuti tidii ndaagara apindura kuti mande kana chipiri kuwanda kwake mari inoita kuti vakomana wani vaise fiwo mumudududu ngavapinda kuti mande ndakabanidzikawo niita zvimwe zvinhu kachipindira zvimwe zvinhu andivadzwa patinya yacho zvakwauri kuti tobva wouya mande rewachipiri mande kana chipiri here anoda chipiri chiro chipiri zvoita unogona kuya kuofisi tangwa nemari yacho waisosiya una secretary $10 yacho kuti vazopiwa waise fiwo kana usina unogona kuya naye mangwana kana kuti mande zvinonzwira asi avada kuzoziviswa sezovafonera kuti mari yabhadha vanhu vari kuuya